kwavari yasvika yakaruma chikwama changa chine mabhandi eblack. Baba vakatanga kuti ah, chikwama changu chabva kupi? Vachibva vada kuenda kuimbwa iyi, vada kuenda kuimbwa iyi, imbwa iti ita senge mahongera. Baba vakachava kusvika vachibva vamira, imbwa yakabva yasimuka ichibva yaenda. Vakatanga kutsvaka kuti imbwa iyi ndeyani. Pamba apa pane imbwa, but imbwa iyi haisiyepo. But imbwa iyi payakapinda mumusha, dzimwe imbwa dzipo dzese dzaipeta muswe dzichimhanya kuvanhu, ichibva yabuda, ichibva yaruwa pasi. Yaruwa pasi kudaro, baba vakasara vakaita senge munhu akafenda, asi vakazomuka. Vamuka kudaro mangwana, vanhu vachiti iwo toda kupedza dare redu kuti tizoenda, zvasara ndezvipi? Imbwa iye iri padare zvakare yakasvika mhuri yeZimbabwe ikatanga kufembedza vanhu, ichipinda muvanhu, ikapinda mumba. Payakatanga kupinda pamusha zvakare, imbwa dzepo zvakare dzakaungana zvakare dzichipeta muswe. Yakapinda dzimba dzaka dzakavhurika dzese, haina chayakabuda nacho, ichibva yaenda kudanga. Ndobva kwanga kune mbudzi, ndobva yatanga kuruma mbudzi. But mbudzi iyi marumire yaita, dzimwe dzaitiza, yaizama kuibudisa mukati medzimwe kusvikira mbudzi iyi yazobuda ichimhanya. Payakadzingirirwa ichibuda mumusha, mhuri yeZimbabwe, izvi kutaura kuno kwatiri kuti taane 1 week zvaitika pamba, imbwa iyi, mbudzi iyi ainodzoka pamba, yakabva yatozoenda zvachose. Vanhu vakutaura pamusoro pembudzi iyi. Baba vakachema zvakare vachiti, zvino kana makuita izvi makundiuraya, chikwama changu chakabuda nezuro, nhasi uno zvakare muri kutora pane simba rangu, mbudzi yangu yaenda kupi? Mbudzi iyi ndakutaura nevana vepambapa, vanoti mbudzi iyi kumashure uku yakambotyoka gumbo, yatyoka gumbo. Vanhu vanoti ivo kana mbudzi ikakuvara dzimwe dzinourawa kupedzeswa. Imbwa imbudzi iyi yakatoisirwa danda pagumbo kuita senge plaster. Yes, kuti ipore. Ipore zvechokwadi, ichibva yapora. Baba ava vaite zvakare kana vachidya, kunyange kuchinaya vanogona kuenda kunodyira panze. Kana vachidyira panze vaidana mbudzi iyi nezita rasisi vavo vakafa. Sokuti ikanzi iyo Isabel, yaibuda mukati medzimwe ichiuya kumba uku kwavari kudya sadza. Vaitora sadza, vosunya sadza mune ravari kudya, voisa mupleti. Kana vachidya nenyama, voisa nyama voipa, yobva yadya, yobva yaenda. Mbudzi iyi yaidya nyama, Baba Isabel, zvichienda nekubikwa kudya, asi ikakandirwa nemumwe munhu ari kudya yaisadya, ikakandirwa nababava yaidya. So zvadaro mubatsira chivashivedza akati, a zvataita izvi, ndiri kukumbira inini kuti mumboenda zvenyu, vanhu paradzanai, handina chana chandiri kuda kwamuriko zvinozvi. Ndiri kukumbira muzondishevedza zuva ramuchaita manyaradzo ekutanga pavanhu vese vakafa. Pamuchaita manyaradzo ekutanga mozondishevedza. Right, baba vakubuda, mubatsiri akubuda, baba vakamhanya vachiti kumunhu uyu, hauna here zvaunogona kundisiyira zvekuti ndimbosara ndichiita kamuka kuraramira kari nani? Mubatsiri akakugona kuudza baba kuti, ndiri kukumbirawo kana muchiziva imimi kuti mune mushonga wamaimbobata wakafanana nekumuka usiku kana unokanganisa vanhu, musabata zvenyu baba. Mukabata tisati tadzoka munogona ngopererwa neupenyu. Mawani ndakuenda, asi handina kuti munoroora roya. Ndati kukauya umwe munhu anoti batai mushonga uyu, kana imi muchiziva kuti mushonga uyu hauna kunaka, musabata. Bye bye, ndakuenda. Vachibva vaenda. Saka vanhu vakaparara. Saka date remanyaradzo harisati rarongwa, asi akati ndichadzoka zuva rechi remanyaradzo. Nyaya yakamirira ipapo. Mbudzi payakabuda haina kudzoka, chikwama pachakabuda hachina kudzoka, imbwa yakatora zvinhu izvo haina kudzoka, haisi kuzikanwa ndiye kwani. Imbwa yakauya ikatora kachikwama ikaenda, haisi kuzikanwa kuti ndeyani. Haisi kuzikanwa ndiye kwani. Asi pamba pane mbwa, payaisvika imbwa dzaipeta muswe dzichingoti ii dzichimhanya kuvanhu kune vanovhima, sezvo zvekuti mukaenda kusango rine shumba, mukada kuziva kuti panapa paipa pane shumba panapa, imbwa dzamuri kuti ndo dziri kutungamirira pakuvhima dzinodzoka dzichimhanya siya makumbo menyu. Ndo zvaita imbwa idzodzo. Hei, ko mbudzi iyi payakabuda ikaenda, yakaenda kupi? Hapana ari kuziva kuti yakaenda kupi. Asi ivo baba vaitoshevedzera kuti kana maakutora nembudzi iyi, muri kuda here ndirarame? Maakutorereiko masimba angu? Kuti baba ava vane chekuita nezverufu rwevanhu vakafa, kusanganisira mukoma.